Makadi vadiwa vaterere. Welcome back to another episode of Secrets and Confessions here on Auntie Mamos channel. Zvisinei regai tipinde straight munyaya dzedu dzandauya nadzo muzuva ranhasi. Confession yandauya nayo yakamira yakadai. Hi Tete, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete, inini ndiri murume ane makore 38 ekuberekwa. Ndauyawo nestori yangu yandiri kuda kuti mungosheyawo kumhuri yeZimbabwe. Izvo zvandakamboita go through zvekuti kana nanhasi mukati meupenyu hwangu handife ndakazvikanganwa. Auntie Mamoyo ndingangoti about maybe 8 to 10 years back ndichiri mukomana ndisati ndaroora. Ndakati ndichibva kumasvingo ndichienda kuzvishavane. Panguva yacho ndainge ndichitotsvagawo mudzimai wekuti ndinge ndichiroora ndigokwanisa kuti ndinge ndichigarisana naye, but ndainge ndisati ndawana mudzimai wandainyatsokuti uyu ndiye wandiri kuda. Maka nechikonzero chekuti ndainge ndichitsvagawo musikana anoita like akati dzidzeiwo uyezve ane basa rake anozvishandira. Zvisinei, one day ndakakwira bhazi ndichibva kumasvingo kwaGutu ndakananga kuzvishavane, uko kunova ndiko kwandainge ndichishandira kune imwe company inonzi Mimosa Mining Company. Zvisinei, mubhazi randainge ndakakwira Auntie Mamo makabva makwira umwe mukadzi, but bus stop yakakwirira ndaikanganwa zvangu. Makabva makwira umwe musikana akakwirira pabus stop yemuroad, but kudhuze nekumaini uko watobuda mumasvingo. Handizivi kuti maini yacho ndiyo Mashava here kana kuti chii, ndakanganwa, handichanyatsokuziva. Musikana iyeye kubva time yaakapinda mubhazi Auntie Mamoyo ndainge ndakangomuyeva ndakamutarisa so ndokubva afamba akapfuura mamwe masiti ese ainge ari kumberi ndokubva auya akazogara pasaidi pangu pandainge ndakagara. Looking at the girl, she was very beautiful zvekuti no man could resist. Mwana akanaka kudero. Zvisinei, musikana uya akabva auya ndokugara parutivi rwangu. Hana yangu yakatanga kurova ndichishaya kuti mwana akanaka kudai ndotaura naye sei. Zvisinei, ndakabva ndati muri sei my sister, zvikanzi tiripo makadiwo hanzvadzi. Ndakabva ndati ende sister makachena. Zvikanzi wow, thank you very much. Ndobva ndati ko apa muri kuenda kupi? Zvikanzi iko ndiri kusara pa4 maira wakunopinda muzvishavani, saka ndingangoti ndiri kuenda kuzvishavani but handizopindi mutauni mukati. Ndobva ndati okay, hazvina kuipa. Ndakabva ndatanga kutaura nemusikana uya ndichingotaura naye nyaya dzekungomubvunza kuti saka ko uku kwamuri kubva muri kubvepi. Ndobva atoti ndanga ndauya kunoona tete vangu pamashava apa, pane zvandanga ndafambira zvangu. Ndobva ndati okay hanzvadzi, hazvina kuipa. Ndakabva ndatangawo kutotsvetsvavo zveshuwa because ndainge ndatapirirwa ndanakirwa. Apa panguva yacho musikana wacho ainge asitomborina zvake kana foni zvayo. Then ndipo pandakabva ndatanga kutaura naye. Pazvese zvataitaura hapana pataikonana, tainge tichitowirirana zvekutorevesa. Musikana akabva atoti unondida here zvemashuwa? Ndichibva ndati hongu. Achibva ati okay, no problem, but inini handina foni. Apa ndakanzwa achiti haana foni ndainge ndichitoronga mukati mepfungwa dzangu kuti mazuva anotevera kana ndikazomuona tikawirirana ndichazomutengera foni. Umwe moyo ndichitozviudza kutoti pandichazosangana naye ndichange ndiine foni yandinenge ndamutengera, iyo inova foni yandichazomusira. Zvisinei, Auntie Mamoyo bhazi rakarohwa tichifamba zvedu tichikurukura tichitaura nyaya nemusikana uya. Akazoti asvika pa4 maira pacho ndokubva adzika. Achitodzika musikana uya akatondioneka ndokubva atoti bye bye, tozoonana, ini ndakusara pano, pandiri kusara ndipo pano ndatosvika, saka tichazoona nemi. Then musikana uya asati adzika ndakamuti
kuti izvoni andinyorere madirections ekusvika kumba kwavo. Akabva angoti it's fine, ndokubva atora bepa ndokubva anyora. Akabva andibvunza kuti makatarisira kuzondishanyira zvarini. Ndobva ndamuudza kuti Saturday yevhiki rinouya museri. Achibva ati okay, kuti zvisanetsa musarasika, ndinogona kukurayirai kumakwasha uko kunova kumba kwaamainini vangu, munouya munondiwana ikoko. Zvisinei indakangobva ndati no, ndinouya kumba kwenyu ikoko kwawandirayira, ndouya ndokutsvaga. Unoziva munhu ane zita nemutupo ahamborasi kuwana. Zvisinei musikana uya akadzika bhazi ndokurohwa ndokuenda. But antimamoyo time yakadzika, musikana uyu ndakasara ndichinzwa vhudzi rangu richita kusungana mumusoro mangu zvekuti kana neni ndainyatsokunzwa kuti ya, but ndakangozviudza kuti chii kambe chekutya ipapa, because obvious kupanika mucherechedzo wekuti mwana uyu ndanga ndisingafungirise kuti angandida kana kuti angandibvuma. Saka obvious haisi nhau yekutya, asi kuti nhau yekungovhunduka kuti wai ndadiwa nemusikana akanaka kudai. Zvisinei antimamoyo, ndakabva ndaenda zvangu kwandainge ndichienda. Ndichinosvika kumba first night randarara, ndakabva ndamurota musikana uya tichita like tainge tasangana so pane imwe nzvimbo, tichitofamba tichitodanana tigere musango. Then time yandakazoda kuti ndinge ndichinoparadzana naye, pandakada kuti ndinomupa hagi, musikana uya akabva angovhanisha, ndokubva ndapepuka. Then ndakashaya kuti hope idzi dzinorevei. Ndakabva ndangozviudza kuti maybe inhau yekuti ndandagara zvangu ndichimurota. Saka ndakabva ndangoti no problem, ndichazomuudza zviroto zvangu kana tichinge tasangana. Zvisinei antimamoyo, ndakazomirira kuti izvoni weekend iya yandainge ndamuvimbisa kuti ndichamushanyira ndonomuona isvike. Weekend yakati yasvika antimamoyo, semunhu ainge achiendavo kubhebi, ndakabva ndanyatsokunotenga hembe dzangu nyowani dzakanaka, because weekend yandainge ndamuvimbisa kuti ndiri kuuya yainge itori weekend yemonth end. Ndichiziva kuti semunhu anoendavo kunoona bhebi, hapana pandingangoenda ndichirabuka ndisina kana chimwe chete chandakabata, uyezve ndichiratidzika kuti handisi organized. Zvisinei antimamoyo, ndakatenga hembe dzangu dzakanaka ndokugerwawo zvakanaka-naka, ndokubva ndatotenga nekafoni kainge katori kambudzi, ndichitotiwo ndinonopawo bhebi at least rikangoisawo sim card, then tokwanisa hedu kuti titaure nematext messages. Pandinozoita mari ndipo pandinozotenga hangu foni iri fancy yekuti apinde paWhatsApp, ndichionawo kuti tinenge tawirirana kusvika papi, because ndinogona kungotengera munhu foni hombe nyamba munhu zvake atori pakutamba ndikaita loss. Ndakabva ndagukuchira mapaperback ndokupinda munzira ndakananga 4 maira kuya. Ndakati ndichisvika pa4 maira ndokubva ndadzika, ndokubva ndafamba exactly ndichitevera madirections ekapepa kandainge ndakapiwa, kainge kakanyorwa kuti unofamba so wopfuura pakati wokona pakati. Ndakaita saizvozvo antimamoyo. Then pandainge ndisingachanzwisisi, ndakabva ndatanga kubvunza vanhu. Ndaiti kana ndikabvunza vanhu hapana aindipindura, vese vaingorova touch, vorova speed, vondibvunza kuti munhu iyeye makamuona rini. Ndobva ndavaudza kuti ndakakwira naye bhazi last week achibva kumashava achitouya pano pa4 maira. Then vanhu vaibva vangotiza havachataure neni. Then antimamoyo, ndakazosvika pakutsvaga pamba painge pakanyorwa pabepa apa kusvika ndapawana. Ndokubva ndasvika ndikati gogogoi, zvikanzi svikai zvenyu. Ndakatambirwa nemufaro, but chakandisurprise ndechekuti I looked around ndichitsvaga munhu wandainge ndafambira, sezvo zvandainge ndakatarisira kuti ndinowana munhu akandimirira, sezvo ainge achiziva kuti this weekend ane visitor. Ndakazogamuchirwa zvangu nevanin'ina vake uyezve naamai vake. Ndokubva ndasvika ndikazviintrodusa ndikati ndandauyawo pano pane musikana wandanga ndashanyira anonzi Ningi, ndiye wandanga ndauya zvangu kuzoona. Mai vaya vakabva varidza rukunga vachichema, zvikanzi musikana uyu wakamuona
rini uye kupi. Ndikavaudza kuti last week ndakatokwira naye bhazi achibva kuMashava akadzikira pa4 Maera. Iyi adresi yaandipa iyi madirections aakatondinyorera pachipepa. Mai vaye vakaridza mhere vakati mwanangu handina kana mashoko ekutaura kana kuti anything chandingangokuudza nditevere. Mai vaye ndakavatevera tichienda kuseri kwemba ndobva vasvika vakanondiratidza guva rainge rakatonyorwa zita remusikana uya raainge akandiudza Antimamoyo richitoratidza kuti munhu uyu akatofa 2 years ago. Ndakavabvunza kuti akashayika nei munhu uyu, zvikanzi iko akaita accident achibva kuMashava kunotora maresults ake kwaaidzidza achidzoka kuno uku kumba. Munhu uyu atova ne2 years chaidzo ashayika. Antimamoyo ndakanyunyaziya mapaperback ese andainge ndauya nawo ndakabva ndangomatsveta ipapo ndokurova speed ndakati bara ndichitiza. Ndakafamba kubva 4 Maera kunopinda muzvishavani netsoka ndisinganzwi kana kuneta kana kutsva kana ziya ndisina zvamu chose. Ndakazonobuda ziya kuti teu ziya ndasvika kumba kwangu. Kubva ipapo ndakachera chikomba ndikati handinyengi munhu wandisingazivi futi zvekare. Anyway, Mwari vakazondiblessa nemukadzi wangu akanaka. I'm now happily married nevana vangu vandiinawo. Ndiyowo story yangu yandakambosangana nayo mukati mekurarama kwangu. Zvisinei mozondiudza kana muchinge maposta. Yo vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Haidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section. Mawani chaiwo zvakaoma. I can imagine dei ndandiri ini ndaibva ndatongofa there and there kutoti tasa vanhu vepo vaitozopinda labor yekutsvaga kumusha kwedu. Ndaoma ndava chituna. Zvisinei, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.